toutes nos différences, aimons-nous les uns les autres et vivons l'égalité et construisons la paix. C'est notre vision du ciel. Plus d'ennemis, faisons ce qui est bien. Chaque nation, chaque langue, chaque couleur et chaque race, unis dans un même cœur, soyons conduits par Dieu, pour toujours rendons-lui honneur et louange. Plus de mort ni de peur, seulement amour et vie, un beau rêve sans fin. Peu importe l'endroit, peu importe la couleur, peu importe le genre, au retour de Jésus, les autres comprendront. Si la langue est l'amour, il n'y a rien à traduire. Écoutez, gens du monde entier, chaque langue, chaque couleur et chaque race, unis dans un même cœur, soyons conduits par Dieu, pour toujours rendons-lui honneur et louange. Plus de mort ni de peur, seulement amour et vie, un beau rêve sans fin. Chaque nation, chaque langue, chaque couleur et chaque race, unis dans un même cœur, soyons conduits par Dieu, pour toujours rendons-lui honneur et louange. Plus de mort ni de peur, seulement amour et vie, un beau rêve sans fin. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was, but now I found. Was blind, but now I see. Okay, over to you, Elder Parminder. Hope everybody can hear me. I was told to look at people's faces to relax, so I was doing that during the song. And it was nice looking at your faces. Let's open with a word of prayer. Heavenly Father, we thank you for your goodness. We pray that you would guide, direct, and bless us. We know the path to knowledge, the path to wisdom is a difficult one. We pray that you would guide and direct us. And more than that, each of us individually and as a group would have the courage and the strength and the determination to
uye neushingi, to not give up. kuti tisagive up. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu Kristu, amen. In this camp meeting, we have been discussing an issue of tension. Pamusangano uno tanga tiri kutaura nenyaya ine kukakavadzana. The tension between an ideological perspective and a humanistic perspective. Mukarirano pakati pe-ideological muono nemuono uri humanistic. I suspect some people will be and have been troubled by some of my statements. Ndinotofungidzira kuti vamwe vanhu vachatambudzwa uye kune vanga vakutotambudzika nekumwe kutaura kwangu. But if you look at this part of the board, asi mukatarisa apo pandakanongedzera paboard, when it says 46, God, human, Sabbath, marriage, painoti 46, Mwari nevanhu, Sabata it references a nekuroorana. camp meeting or a school, Portugal, 2020. Yobva yataridza iyo kune chikoro chekuPortugal chakaitwa kuna 2020. And for those of you who were at that school or have watched those presentations, kunavo vaiva kuchikoro ikoko kana kuti vaya vakaona chikoro ichochi, my contention is, and I think and I hope they would agree, kutaura kwangu ndinovimba kuti vachavitenderana nako, that there is no new message. ndiko kuti hakuna message itsva. What I'm teaching at this camp meeting is nothing new. Chandiri kudzidzisa pamusangano uno nhasi hapana chinhu chitsva. It's just the reiteration of previous statements that I have made. Kungosimbisa kutaura kwandakatomboita kudhara. But as we do line upon line, precept upon precept, Asi patinoita line upon line, tichiita precept upon precept, here a little, there a little, apa pashoma, apa pashoma, it behooves me as a teacher and you as students, zvinotsvaka kuti ini semudzidzisi nemiwo it's necessary semadzidzi for me to do this, zvakakosha kuti ndiite izvi, to approach the same problem from different perspectives so it becomes clearer and more familiar. kuti tinange dambudziko iri kubva kumuono yakasiyana-siyana kuti ijeke zvakanaka. And at each stage of growth, things don't get easier, they become harder. Panzvimbo imwe neimwe yekukura zvinhu zvinoramba zvichiwedzera kugozha. So if you're struggling with the idea of putting away of you, Kana uri kutambudzika nemupfungwa yekuisiyana nema-ideological perspective, and embracing a humanistic view, wobva watorana nemuono uri humanistic, and you struggle because that sounds too atheistic, too evolutionary, wotambura iwewo nekuti zvinoita sekunge hazvina umwari mukati, too worldly, zvakanyanya kuita sezvemunyika, then you will find yourself in a very difficult position, in a predicament. uchazviona uri padambudziko guru. The same one I find myself in. Dambudziko randinozvionawo ndiri mariri. Contrary to popular belief, zvichinopesana nekutenda kwakanyanya muvanhu, I'm not trying to destroy or undo our history or our previous messages. handisi kuzama kuputsa kana kuparadza mamessages edu ataiva nawo kare kana history. The fact that I would identify where things have gone wrong, Kuti inini ndinonongedzera the pakambokanganiswa, fact that I would take us
on new uncharted paths nhau yekuti ndinokutorai toenda kunzira dzisina kumbofambwa should not be taken as an indication that I don't believe that God has led us. hazvifaniri kutorwa sekunge handitendi kuti mwari vakatitungamirira. And I'm willing to stand behind ini the things that I have taught in the past. Ndinotomira chaizvo nezvinhu zvandakadzidzisa kare ikoko. Even though I know today I would not teach those things, or I would teach them in a different way. Kunyange ndichiziva kuti nhasi uno handingatongodzidzisi zvinhu izvozvo kana kuti ndichazvidzidzisa nemumwe mutoo. There have been a number of important concepts that have molded and shaped my personal experience. Pane maconcepts mazhinji akaumba experience yangu inini pachangu. I'll mention several of them. Ndichataura mazhinji awo. Of course, the first would be the closing verses of Daniel 11, verse 40 to 45. Chekutanga chichange chiri mavhesi anovharira Daniel 11 kubva pavhesi 40 kusvika pa45. Then there would be, I will use this term, it's not accurate. Kozoita iko izwi iri ndofimba kuti harisi accurate. The recycling of Daniel 11, verse 40, the time of the end. Kugadzirwa pacha kweDaniel 11 verse 40. Maybe you don't like the word recycling, so I'll say reapplication. Pamwe hamufariri kuti kugadzirwa pacha, saka ndoti kuapplywa pacha. Then the 2520. Pozoita nyaya 2520. Then time setting. Pozoita nyaya yekuita time set. And then equality. Pozoitawo nyaya dzekuenzana kwevanhu. Now, this was not a list of things for you to take note of. These were my personal experiences. Iya haisi list yekuzvinhu zvamunofanira kuti mutore zvimwe nezvimwe. Aya my experience anguwo pachangu. And as I've been led, I believe, by God, step by step, Apo ndaitungamirirwa ndinovimba naMwari step by step. it's changed my perspective of life, the universe, everything. Zvakachinja muono wangu weupenyu, wenyika yese. I don't think I'm alone in this experience. Handifungi kuti ndiri ndega muexperience iyoyi. The experience that I'm about to say, not the one I've just described. Experience yandakuda kunotaura iyi, kwete yandataura kudhara. Over the past 12 to 18 months, Kuma mwedzi inokwana kuita 12 kana 18. I feel like I've been getting smaller and smaller. Ndinonzwa sekunge ndakuramba ndichidzikira. I don't mean that I'm shrinking. Hazvirevi kuti ndiri kuita mudiki ba. I'm referring to my place on this planet. Ndiri kutaura panzvimbo yangu yandinotora ini panyika ino yatiri. I see my place on earth, my significance, diminishing day by day. Ndinoona impact yangu kana nzvimbo yangu pano pasi ichidzikira zuva nezuva. And I've wondered why that is. Ndobva ndafunga inini kuti sei zvakadaro. And you could say that was one of the catalysts for this presentation or this series that I'm doing at this camp meeting. Tinogona kutoti ndiyo yaiva catalyst yepresentation yatiri kuita inoyi. It was to try to explain to myself Kwaiva kuda kutsvaka kutsanangura kwandiri ini. why am I feeling so worthless? Seiko ini ndiri kunzwa sendisisina basa. We only have months to go before Panium, Tine mwedzi mishoma shoma tisati tasvika paPanium. and then from there it's just a short skip and a hop to the Sunday law.
kubva ipapo tinenge tatongosarwa nekujamba pano neapo totosvika pasunday law. And the way I read inspiration, muverengeri wandinoita inspiration, the traditional way, nzira yekare iyoyo, I was expecting to become more and more prominent, more famous, if you like. ndaifunga kuti ndichange ndatokuzikamwa zvakanyanya. Not just me, this movement. Kwete ini ndoga, movement ino yose. And yet what we all find is that we're becoming smaller and less significant. Asi chatinotoona kuti hatichisina kana significance, tikuramba tichiita vadiki nevadiki. Ministries are fragmenting. Maministries ari kupatsana. People are rejecting the message. Vamwe ndo vari kurambawo message. And you could look at the movement as being in disarray, Unogona kutarisa movement in a mess. Wona kunge iri munyonga. Now I believe all things happen for good to those that love and honor God. Ndinovimba kuti zvose zvinoitika zvichinakira avo vanoda Mwari. So I've, like all of us, tried to understand what is happening. Saka sesu tese ndakaedza kuda kunzwisa chiiko chiri kumboitika. And I have the same weaknesses you have. Inini nditoriwo nemaweaknesses akangofanana neamina. I'm inclined to be biased. Ndinogona kunge ndakarerekera kune rimwe divi. And our great work, Basa the redu skill guru of a student of prophecy is to remove bias as much as we can. unyanzvi hwemudzidzi wechiprofita ndewekubvisa kurerekera kune rimwe divi kana rimwe. So if you want to know what I mean by bias, kana uchida kunzwisisa zvandiri kureva nekuti bias kana kurerekera kune rimwe divi, substitute that word with some terms that I have used in the past, in the recent past. ribvisewo ririplesa nemamwe mashoko andakamboshandisa kare. Fast brain, slow brain. Pfungwa inomhanya nepfungwa inofunga zvishoma nezvishoma. So the more you use your slow brain, the more you think about what's happening. Paunonyanya kushandisa pfungwa yako yezvishoma nezvishoma, unonyanya kufunga kuti chiiko chiri kumboitika. The less likely you are to be biased. Ende unobva waregedza kurerekera zvakanyanya nedivi rimwe. The conclusion of all of that are these thoughts that I'm sharing at this camp. Mupendero wezvese izvozvo ndidzo pfungwa dzandiri kushare nemi pacamp ino. I've already been cautioned that I'm being too worldly in my perspective. Ndakatoudzwa nevamwe kuti iwe muono wako wakunyanyorerekera kunyika. Too much Greek. Maakunyanyoshandisa chiGiriki. Too much logic. Maakunyanyoshandisa kuda karuzivo. Worldly wisdom. Neruzivo rwenyika. You have to decide for yourself if that's the case. Iwe unofanira kuzvifungira wega kuti ndizvo here izvozvo. Because it seems to me, nekuti zvinoita sekuti kwandiri, after 30 years of Bible study, tapfuura makore 30 this ekunzvera movement has Bhaibheri. struggled to understand itself. Movement inotambura kuzvinzwisisa. And so maybe we need to reevaluate how we view ourselves. Saka ndofunga tinofanira kudzokera tonzvera kuti tinozviona sanani isusu. And I want us to see Ndoda kuti isu tione that we are not as holy as we make ourselves appear or we pretend that we are. kuti hatina kunyanyaita utsvene sezvatinoda kuedza kuzviita isusu kana kuti zvatinonyepedzera We are far more ostentatious than we admit to. Takatonyanya kushata than zvatinozviita kunge tiri.
we are too comfortable with a form of worship and not the genuine article. Takanyanya kugarika chaizvo nekakunamata kamwe asi noti chiri genuine chacho chaicho chaicho. Months before Panium, there is still contending for power and rivalry in our movement. Mwedzi mishoma shoma tisati tasvika papanium, vanhu vachiri nekukakavadzana vachirwira chinzvimbo mumovement yedu. There are people who are having dreams and visions, Kune vanhu vanotori nemiono yavo nekurota who are kwavo, pushing their own agendas. vari kutopushawo mimwe miono yavowo zvavo. And that tells me the following, Izvi zvinobva zvandiratidza ini kuti that they still have an ideological mindset. kuti vachiri nemuono uya wemaideology, ndidzo pfungwa They want dzavainadzo. to be special. Vanoda kunge vari vanhu vakakosha chaizvo. And this has to be stripped from you. Izvi zvinofanira kuti zviiswe patiri. It's not in my power to do that. Hazvisi musimba rangu kuti ndizviite ini. Time, chance, circumstance. Nguva nechanzi The Holy necircumstance, Spirit, mweya mutsvene, the power of God. simba raMwari. These forces will cut you down. Aya maforces ndo anokutema-tema. The Bible puts it this way. Bhaibheri rinobva razvitaura richiti, Fall upon the rock and don't allow the rock to fall upon you. donhera iwewe padombo, iwe usatendera dombo kuti donhere pamusoro pako. We need to get to the place Tinofanira kusvika isu panzvimbo where we begin to appreciate how small and worthless we are. yatinogamuchira kuti isusu tiri vadiki uye hatina kukosha zvakanyanya. Not worthless in the sight of God, Noti kusakosha mumeso aMwari, but to realize that we're not special. asi kunzwisisa toona kuti hatisi vanhu vakakosha zvataifunga And zvino. you will struggle Unotambura with verses or passages that you have read. nemavhesi kana machapta awakamboverenga I iwewe. hope this comes across in the translation. Ndinovimba kuti zvinouya zvakanaka mumatranslaterwo ari kuitwa. Let me see if I can find a verse. Regai ndione You can kuti translate it. ndinoriwana here vhesi iri ritranslate zvakanaka. Zechariah 2:8. Bhuku raZakaraya chapter 2 ndima ndeya 8. The phrase is the apple of God's eye. Phrase yainoti apple of God's eye, hatinoiverengai muchishona. So I don't know if what that means when you translate it, but we'll read the verse. Handizi kuti inotranslatewa zvakanaka here, asi ngatiiverengei mumabhaibheri edu eshona. Zechariah 2:8. Zakaraya 2 verse ndeya For 8. thus saith the Lord of hosts, after the glory he hath sent unto me, after the glory hath he sent me unto the nations which spoiled you, which destroyed you. For he that toucheth you toucheth the apple of his eye. Ngatiiverengei mumavhesi edu, mumabhaibheri edu echishona. Does that translate well? Okay. So that's not the only verse that you will find. There are many comments that show how special we are to God. Haisiri yoga ndima yatinoona yatinonzwa tiri parere moyo tichifunga kuti takakosha mumaziso aMwari. And don't even get me into Calvinism and predestination. Tisati tatombotanga edu kutaura zveCalvinism nezvepredestination.
I hope that each of you in your private meditations Ndinovimba kuti umwe neumwe wedu mukuudzamisa pfungwa kwedu tiri tega have kwatiri wondered, have considered, have thought. Wondered, considered, thought. takambofunga tikadzamisa pfungwa tikafunga zvekare. When you get 12 disciples, Kuti kana iwe uine vadzidzi why are they all 12. ranked in some kind of order? seiko vakaclassifya muorder imwe yavanenge vainayo From first to last, most important to least important. kubva kuno wokutanga kusvika wokugumisira uyo akanyanya kukoshesesa neuyo asina kunyanya It's a kukoshesesa. worthy study for you to do and to meditate upon. Chidzidzo chakakosha zvikuru chekuti iwe uone utarisise ufunge nezvacho. Jacob have I loved, and Esau have I hated. Jakobho ndakamuda chaizvo, Esau ndikamuvenga. What does all that mean? Zvomboreveiko zvese izvozvo? Canaan will be a servant. Canaan achava muranda. There's all this apparent favoritism all through the Bible. Zvese zvoita sekunge Mwari anoda vamwe kunyanya. Tinozviona mubhaibheri rese. And yet I am arguing Asi that inini ndiri kuti no one is special. hakuna akakosha pfuura umwe. We have labored with you Isu takadzidza chaizvo nemi to try to encourage you not to throw your Bibles away, but to re-examine how you interact with the Word of God. tichikukurudzirai kuti aiwa musakandira mabhaibheri kure asi nzverai patsva kuti munoverenga sei bhaibheri. When we speak about the narrow path to heaven, Patinotaura nezvenzira yakamanikana iyo inoenda kudenga, I want us to see that the narrow path is the following. ndoda kuti tese tione kuti nzira yakamanikana ndeiyi. We all know what a ditch is. Tese tinoziva kuti gomba chii, It's that little drainage either side of a path or a road. kadrenage kake katinoona kari parutivi On the kwemarudzi. left-hand side, Kuruboshwe you throw your Bibles away. wokandira iwe bhaibheri rako ikoko. On the right-hand side, Kurudyi you believe in a thus saith the Lord. unotenda ndizvo zvinoreva shoko raMwari. If it says it, you believe it. Kana rikangoti zvakati iwe unobva And watozvitenda. both are ditches that will destroy you. Aya maviri makomba anokuparadza. There is no intelligent, reasonable thinking person Hakuna munhu yakangwara anofunga achidzamisa pfungwa that can honestly read the Bible literally. anoverenga bhaibheri achiritora sezvariri literally. Lord, from cover to cover. Tikaringa kubva kwekutanga No kusvika one does that. kupedzisira, No one. hakuna anoverenga literal, hakuna. And if you think that you do, I would say that you are a liar. Kana iwe uchifunga kuti unozviita, ndinoti iwe uri murevi wenhema. It would not take me long to show you passage after passage that you do not take literally today. Hazvinditoreri nguva yakareba kukuratidza ndima nendima dzaunoverenga usingaiti literal muzuva ranhasi. You take passages and you contextualize them. Unotora ndima wobva wadzipinza mucontext yadzo. And the only difference between you and me Musiyano chete uripo pakati pako neni is how many passages will contextualize. ndeyekuti indima ngani dzatichapinza mucontext If yadzo. you do 5, I might do 500. Iwe ukaita 5 indinogona kuita 500. But we are both doing the same thing. So let's be honest.
asi tese tiri kuita chinhu chakafanana, saka ngativei vanhu vanotaura chokwadi. Our great danger in this movement is not to fall into the left-hand side, which is to throw away the Bible. Isusu danger yedu semovement haisi yekudonhera kuleft hand side kwokukandira mabhaibheri kure kwakadaro. And there are too many people in this movement who are already in that ditch and need pulling out. Kune vazhinjisa vari movement ino vakutodonhera imomo vanoda kukakatwa vachibudiswa imomo. If you find yourself saying this statement, kana uchizviona iwe uchitaura mashoko anotevera, I don't know how to study the Bible anymore and I don't open it. haina ndichazivi kuti ndinoverenga sei bhaibheri nandichatomborivhuri. That's just code word for I'm in the ditch. Handiko kuchema kwokuti vedu vendawira mugomba riya. And when you're in the ditch, you can't walk as fast as those who are on the path. Paunenge uri mugomba haugoni kufamba chaizvo nokukasika seavo vari mugwara. You will get tired and you'll get left behind and you will fall into the wicked world below. Unokurumidza waneta, wobva wasara iwe kumashure, wobva wadonhera munyika yakashata isasa iri pasi. So coming back to our point, Tadzoka isusu kudonzvo redu. I want us to begin to not think of ourselves as being so special. Ndoda kuti isusu titange kufunga tichizviona sevanhu vasina kukosha zvakanyanya zvakadaro. I think this is an important concept for us to accept now. Ndofunga kuti iyi concept yakakosha chaizvo kuti tiigamuchire izvezvi. It will save disappointment in the future. Inotibetsera chaizvo kuti tisazova nekurwadziwa munguva inotevera. When we realize that we don't have the place in the world that we anticipated that we would. Patinozoona isusu kuti hatitorina nzvimbo yataifunga kuti tinayo munyika. So we've spoken about the Universal Declaration of Human Rights. Saka takataura isusu nenyaya ye-Universal Declaration of Human Rights. I want to read them to you, the 30 articles. Ndoda kuverengerai ma-articles aya ari 30. But I'm going to read an abbreviated form of them. Asi ndichaverenga yakadimburwa ichisamaraizwa. Abbreviated form, good. Article 1. Yekutanga. The right to equality. Right to equality. So these are not the official words in the articles. Aya haasiriwo mashoko chaiwo akashandiswa muarticle 1. Right to equality. Right yemunhu kuti ange akaenzana nemumwe munhu. 2. Freedom from discrimination. Yechipiri, freedom kubva mukudiscriminatwa. 3. The right to life, liberty, and personal security. Yechitatu, right yeupenyu nekusununguka. As we go through this list, you will see that this is the midnight cry message. Patichaenda through list iyi uchatoona kuti iyi ndiyo message yedu ye-midnight cry iyi. 4. Freedom from slavery. Yechina, rusununguko kubva kukudzvanyirirwa kweslavery. 5. Freedom from torture and degrading treatment. Yeshanu, kusununguka kubva kukudzvanyirirwa kana zvinodzikisira munhu. The right to recognition as a person before the law. Yetanhatu, right yekuonekwawo semunhu pamberi pemutemo. 7. The right to equality before the law. Yechi7, right yekuve wakaenzanawo pamberi pemutemo. 8. The right for remedy by competent tribunal. Yechi8, right yataurwa iyi handina kuibata. Help. Kubetserwa. 9. Freedom from arbitrary arrest and exile.
Yechi9 rusununguko kubva kungosungwawo zvisina rutsarukano. 10. Right to fair public hearing. Yechi10 rusununguko kuti unge 10. uchinzwikwawo The right to a fair public hearing. rusununguko kuti unge uchinzwikwawo pamberi pedare zviri feo. 11. The right to be considered innocent until proven guilty. Yechi11 rusununguko rwekuonekwawo semunhu ari innocent kusvikira wazobatwa ine mhosva. 12. Freedom from interference with privacy, family, home, and correspondence. Yechi12 rusununguko kunge uinewo kaprivacy kako nemhuri nezvimwe zvakadaro zvarehwa. Just freedom from interference with privacy. Freedom yekuti vanhu vasangopindirawo muprivacy dzako. 13. Right to free movement in and out of the country. Yechi13 right yekunge uchigonawo kufambawo uchipinda munyika uchibudawo munyika. The right, number 14, the right to asylum in other countries from persecution. Yechi14 rusununguko kuti utizirewo kune dzimwe nyika kana watambudzwa munyika yako. 15. The right to a nationality and the freedom to change it. Yechi15 rusununguko kuti unge uinewo kwaunobvawo nekuchinjawo. 16. The right to marriage and family. 16 rusununguko kuti ukwanisewo kuroorwawo nekuva nemhuri yako. 17. The right to own property. Yechi17 rusununguko kuti uyewo uri muridziwo wezvinhu. 18. The freedom of belief and religion. 18 rusununguko kuti uyewo une chitenderowo chako. 19. The freedom of opinion and information. 19 rusununguko kuti unge uchigonawo kutaurawo zvaunofungawo. 20. The right of peaceful assembly and association. 20 rusununguko kuti muone kuunganawo kune peace. 21. The right to participate in government and in free elections. 21 rusununguko kuti ukwanisewo kuparticipata muzvinhu zvehurumende. 22. The right to social security. 22 rusununguko kuti unge uine kuchengetedzwa munharaunda yaunogara. 23. The right to desirable work and to join trade unions. 23 rusununguko kuti ujoinewo basa raunofarira uye matrade union. 24. The right to rest and leisure. 24 rusununguko kuti unge uchiwanawo zororo. 25. The right to adequate living standards. 25 rusununguko rwekuvawo nepekugarawo pakatsarukana. 26. The right to education. 26 rusununguko rwekuti ukwanisewo 27. The right to participate in cultural life of the community. 27 rusununguko rwekuti ukwanisewo kupindirawo muupenyu huri mukati mecommunity yaunogara. 28. The right to a social order that articulates this document. 29 rusununguko rwecommunity inotenderanawo nezvakanyorwa. 29. Community duties essential to free and full development. Rusununguko rwekuwanawo free And to lastly, duty. freedom from state or personal interference in all of the above rights. Ekupedzisira rusununguko kubva kune state kune zvese zvataurwa izvi. So there are 29 articles. Saka pane maarticle And the 29 last one says rekupedzisira rinobva rati you should have freedom from the government and from people around you, your personal life, that allows you to have all the 29 above. unofanira kunge uine rusununguko kubva kuhurumende uye kuvanhu vakakutenderedza kuti ukwanise kuva nerusununguko rwe29 atataura ese aya. Now, as we went through that list, Patati tichitaura list yedu iyoyi, if I had done that list a few years ago in this movement, ndakaitaura makore apfuura mumovement ino, there would have been a certain proportion of those articles that people would have said are heretical. pane mamwe acho vanhu vemovement unoaita kuti iheresi.
in opposition to God's will, vachiti zvinopikisana nechido chamwari. each of us should think about these articles Umwe neumwe ngaadzamuse pfungwa pamusoro pemaarticle ataverenga aya, and to really understand whether or not you believe all 30 or whatever number you do. wonyatsokufungisa kuti unotenda ese here kana kuti hamene kuti unotenda mangani. But the religious right, conservatives, will not hold to all 30. Asi vaya vereligious right, vaya vari conservative, havachengetedzi ese ari 30. And what stops them from doing that Chinovamisa kuita izvozvo is their ideology. inyaya yavo yeideology. They think that there's something special Vanofunga kuti pane chimwe chinhu chakakosha. and there is the word that we spoke about in my last presentation. Pane izwi ratambotaura papresentation yandabva kumboita. I think it was Genesis 1:26. Ndofunga kuti yanga iri Genesis 1 ndima ya26. God said, Mwari pavanoti ivo, let humans have dominion, kuti vanhu ngavave neutongi, power, control, simba, kucontrola, to dominate, kutonga, to be special. kuti vange vakakosha chaizvo. And then we went to Psalms 8, Hebrews 2. Tazoenda paya kuna mapisarema 8 nekuna vaHebheru chapter That was 2. Psalms 8:5, Hebrews 2:7 and 9. Mapisarema 8 vhesi ya5, vaHebheru chapter 2 ndima ya7 neya9. And that says, Inotaura iyo ichiti, we're more special than the angels. isu takatokosha kupfuura ngirozi. So I know it's a difficult concept. Ndoziva kuti iconcept yakati ugoshei. So I want to pause here for the moment Ndoda kuti timbomira zvishoma tiri panapa. and I want us to watch a video. Ndoda kuti tione vhidhiyo imwe yandichaisa. I think you've probably tired of listening to me, so let's watch a video together. Ndofunga matoneta nekunditeerera, saka regai timboona vhidhiyo iyi tese. So I've got some technical help Saka ndine vachandibetsera and we're nezvetechnical. going to do some, is it screen sharing? Saka tichashare screen yedu pano. So the translators Saka kune vanoturikira should have a transcript of the video. vanofanira kunge vaine transcript yevhidhiyo iyoyi. It's only a short video, not long. Ivhidhiyo yakapfupika chaizvo inonyanyoreba. Various points, and then I'll comment. Chataura mapoints akati wandei ndozokomenta zvangu. So, before we begin, I have to coordinate with my technical person, Sister Daisy, about when to start and stop. So I'm going to try to work that through with her. Satatanga ndichataura na coordinator wangu Sister Daisy. So you can see, hopefully you can see on your screen, this is a short video of someone called Dr. Dean Hammer. Ndinoimba kuti taakuzviona pamufananidzo kuti ivhidhiyo yavanonzi Dr. Dean Hammer. He's an American doctor, PhD, not medical doctor. Ndidhokta vari kuAmerica vePhD kwete vezvezvirwere. And as you can see, he's a geneticist. He studies genetics. Sezvamunoona igeneticist kana kuti vaya vanoongorora So this is zvemagenes. a cut and paste short video of a longer interview that he has done. Kavhidhiyo kadiki katakangocheka nepakati. Vhidhiyo yacho yakatoreba kupfuura ipapa. And the video is about the following subject. Vhidhiyo yavanotaura ndeye subject inotevera.
about the I don't know what to say, the gay gene. Panotaura nezve gene remunhu ari gay. The homosexual gene. Gay rema-homosexual. So he's been interviewed on this subject. Anointerviewa panyaya idzodzi. So we're going to go for about, I don't know, 15 seconds to get the introductory thought. So if you can begin, Sister Daisy. Tichaita 15 seconds kuti tinzwisise pfungwa huru yake. I think the groups like Focus on the Family are misusing the idea of science to promote their own cultural and religious ideas. Stop there. Ndinofunga kuti vanotarisa nezvedzimunhu. So he identifies a ministry or a group called Focus on the Family. Anotitaurira boka revanhu vanonzi Focus on the Family. They are a prominent right-wing evangelical ministry. Iboka chairo rinozivikanwa re-right wing, vari ma-evangelicals, vari makristu. And I think the person who used to run it, I don't know if he still does it, was Dobson. I think his first name was James. I think it was James Dobson, but I think it was Dobson. That was his surname. Munhu aimboritungamirira ndinovimba kuti ainzi James Dobson kana ndisingakanganisi. So he says, Anoti iye groups like Family on the Focus on the Family, mapoka akaita se Focus on the Family, are misusing science. Vari kushandisa sayensi zvisizvo. And they're misusing science to promote their own cultural, religious agenda. Vari kushandisa sayensi zvisizvo kuti vakurudzire maagendas avo avanotenda ivo. So the next section inotevera is about the role of genes in sexual orientation. ndebasa remagenes pa-sexual orientation. Okay, so we'll carry on with the video. Tichatevedza nevhidhiyo. The science is really convincing that genes and other biological factors are very important. People on the right often say there is no gay gene. They'll even cite there is no is correct. Just as it's true that there is no height gene, and there is no eye color gene, and there is no hair color gene. All of those traits are controlled by a large number of genes that interact with one another. Stop there. Tomira ipapo. So he says that there is convincing scientific evidence today Anotaura kuti kune evidence inoenderana nesayensi nhasi uno that genes and other biological factors are very important. ekuti magenes nemamwe mafactors ari biological akakosha zvikuru. There are two concepts. Pane maconcepts maviri. We'll give it two names. Tichamapa mazita maviri. Choice. Kuzvisarudzira. Biology. Nebiology. Choice or biology. Kuzvisarudzira kana biology. Now today, if you did a vote in society, nhasi uno ukavhotesa ive musociety, it'd be approximately 50-50. Zvinogona kuenderana ku50-50. The numbers are shifting from one side to the other. Tinoona kuti manumbers akurerekera kubva kune rimwe divi achienda kune rimwe. Some people believe the homosexuality is choice. Vamwe vanotenda kuti homosexuality kuzvisarudzira. They don't believe it's biology. Havatendiwo kuti zviri mubiology kana mukuzvarwa kwomunhu. And you might think, what difference does it make? Iwe wofunga kuti zvakambosiyaneiko izvi. There is an argument that it should make no difference, that it should make no difference. Pane argument yekuti hazvifaniri kuve nemusiyano. Kuita yekuti zvinofanira kuve nemusiyano. Asi zvinotori nemusiyano. It turns out that depending upon what your perspective is, choice or biology, zvinoratidza kuti zvichibva nekuti iwe unovimba zvipi,
choice kana kuti It biology changes how you react, how you think about homosexual people. zvinochinja zvinosandura mufungiro waunoita pamusoro pevanhu vari homosexual. So we need to get this correct in our own thinking. Saka tinofanira kunge tinazvo zvakaringana mukufunga kwedu, because it will help us to come to the right conclusion. nekuti zvichatibatsira kuti tisvike paconclusion, magumo And besides, akachaiwo. truth is truth. Uye zvokwadi zvokwadika. In the introductory thoughts, Mufungwa yavo yekutanga, he said that the religious right are misusing science. vataura kuti vaya vereligious right vari kushandisa sayensi zvisizvo. And now he's going to explain what the misuse is. Saka achatsanangura iye kuti kushandisa zvisina kunaka kwacho ndekupi. You may not have heard of this man, but he's a prominent scientist in this field. Munogona kunge musati mambonzwa nezvemurume uyu, asi ndiscientist vakatekeshera mudivi iro rezvehomosexuality. When he speaks, people listen. Pavanotaura vanhu vanomuteerera. So he has come out publicly and said the following. Saka akabuda iye pachena akati, There is no homosexual, there is no gay gene. hakuna jini rinonzi nderechihomosexual. And the religious right were saying, Amen, we knew it. Praise the Lord. Vereligious right vai vakapembera vakafara vakati taizviziva isu. No gay gene means no biology, means it's all choice. Tikati hakuna gay gene zvinoreva kuti hakuna biology yazvo, zvoreva izvo kuti munhu anozvisarudzira. The key scientist has proven this. Scientist wazvo chaiye ndiye akatozviprove. So what he just said, Saka zvaangotaura he iye, said the science is convincing. kutaura kuti science inototi convince. Genes and biology are very important. Magenes nebiology zvakakosha zvikuru. People on the right say there is no gay gene. Vanhu vekuboka reright vanoti hakuna gay gene. They even quote me being him. Vanotonditaura kuti ini ndakadaro. Because I said there is no gay gene. Nekuti ndakati hakuna gay gene. But what I actually said was there is no single gay gene. Asi chandakataura inini chaicho ndechekuti hakuna gay gene rimwe chete. And then he gives examples. Anobva atanga kupa iye He maexamples. says, just as though there is no gay gene, Oti sezvo kusina gay gene, what else is there not? chii chimwe zvakare chisiko? There is no height gene, Hakuna gene rekuti uchareba sei? no eye color gene, Hakuna gene rekala yemaziso. no hair color gene. Hakuna gene rekala yevhudzi. He said, all of these traits are controlled by a large number of genes. Anoti iye twese tumatraits utu tunotokontrolwa nenhamba yakakura yemagenes. So if we can just take the clock back to say 30 seconds, Saka tikarwenda tosvika pa 30 seconds paya. and we'll go to about 1 minute. Toenda isusu futi pa 1 minute. So we'll stop when he says that they do exist. Tichamira paanotanga kutaura iye achiti zviriko. Thank you. Ndinotenda. No single gay gene. And that is correct. Just as it's true that there is no height gene, and there is no eye color gene, and there is no hair color gene. All of those traits are controlled by a large number of genes that interact with one another, that do interact with the environment. But that doesn't mean that those traits aren't largely genetic. So there are probably many different genes that affect sexual orientation. We don't know what they are yet. We don't know exactly. Just a little bit further until it says convincing evidence that they exist.
Ngatiiteerere kusvika how they work, but there is very convincing evidence that they do exist. So, The main what he has said now, saka zvaataura iye panguva ino he says there is no single gene anoti hakuna jini rimwe chetero for a number of important aspects of a human being. pamaaspects akawanda chaiwo zvakakosha pamunhu. Height, eye color, hair color. Kureba kwemunhu, kala yemaziso, kala yevhudzi. And also for sexual orientation. Uye zvakare nekuti uchange uri sexually He then goes on to say that these traits are controlled by a large number of genes. Oendera mberi oti matraits iwayo anotokontrolwa nemagenes akati wandei, kwete rimwe chete. And they interact with one another. Uye anopindana pachezvawo. Okay, so now he makes an important point. Anobva ataura iye point yakakosha zvikuru. They interact also with the environment. Anopindana ne-environment futi yakatenderedza. So these genes are interacting with one another and they're interacting with the environment. Saka magenes aya anopindana iwo pachezvawo opindana futi ne-environment yaari. But that does not mean that these character traits are largely genetic. Asi hazvirevi kuti ma-character traits aya ari genetic zvikuru zvakanyanya I'll give you zvakadaro. an example. Ndichakupai muenzaniso. Now you have the genetic component that will tell you how tall you will be. Une genetic component ichakuratidza kuti iwe uchareba kusvika papi. Simply put, it's based upon how tall your mother was, how tall your father was. It's pre-programmed. Tichida kungozvipfarisa zvichaenderana nekuti mai vako vanga vakareba sei, baba vako vanga vakareba sei. Now, Zvakatoprogramwa you might kudhara. skip a generation and you might get that programming from your grandparents, but it's programmed. Unogona kuzviwana kubva kunana sekuru vako asi zvakanga zvakatoprogramwa kudhara. That means it's largely genetic. Zvoreva izvo kuti zvakanyanya kurerekera But we know kumagenes. Asi tinoziva if you malnourish a child kuti ukapa mwana chikafu chisina kunyatsokwana and you do that for long enough, kwenguva refu chaizvo, it will affect their height. zvichaafekta kureba kwake. They won't reach their full height potential because they were malnourished. Havasviki pakureba kwavaifana kusvika nekuti vaipiwa chikafu chishoma. So the genes interact with the environment. Saka magenes ane kupindana kwaanoita ne-environment yakatenderedza. That's one example. Ndiyo imwe example kana muenzaniso. So there are many genes that come together to affect sexual orientation. Saka pane magenes akawanda anouya pamwe chete achizoafekta sexual orientation. He says we don't know yet how they work, Anoti hatisati ane ruzivo rwakakwana kuti anonyatsoshanda sei kwai. but there is convincing evidence that they exist. Asi pane umpowo hwakatokwana hwekuti ariko. So we're going to go to 1 minute and 23 seconds now. Saka chitaakunanga pa 1 minute 23 seconds. It ends with the breakthrough very quickly. Inopedzisira ichiti breakthrough very Go quick. ahead, Sister Daisy. behavioral traits will have a breakthrough very quickly. Could we just go back and go back to about 55 seconds because we've missed some stuff. Ngatiende kuma seconds 55 titeerere zvakare. Different genes that affect sexual Translate orientation. that We don't know exactly how they work, but there's very convincing evidence that they do exist. The main thing that's holding back research on sexual orientation now is the lack of funding. And that's largely because the right so vehemently opposes this type of research. If we had the same amount of research on the gay gene as we do on a lot of other genes for behavioral traits, we'll have a breakthrough very quickly. Stop there. So what he now says is, Zvaakutaura iye ndezvekuti earlier he says, we know they exist, but we don't know how they work.
Anombotanga ati tinoziva kuti ariko asi hatisati ane ruzivo rwakakwana kuti anoshanda sei. And he says what's holding us back is money. Kuti chiri kutidzosera mashure inhau dzemari. And he tells you where the blockage is. Otiudza kuti vanobhloka manje nhau dzemari idzi He ndevapi. says the main thing that's holding back research on this subject is lack of money. Chakanyanya kudzosera mashure research iyi inyaya yekushaya mari. And he says that's largely because the right, the Christian evangelical right, Kutaura zvinonyanya nemhaka yekuti veChristian evangelical right vaya vatamboreva. vehemently, that means strongly opposes this research. Vanopikisa zvikuru kwazvo research iyoyi yatiri kutaura. Now, who is this when he says the right? Who is he talking about? Iye paari kuti the right ari kumbotaura nezvanaaniko. This is the GOP. Ndiyo yatinoti GOP. You understand them or know them as the Republican Party. Tinovanzwisisa sevanhu veRepublican Party. This is the political face of the far right. Ndiyo face yepolitical yevaya vari far right. And they don't want to support this kind of research because it opposes their worldview. Havambosapoti research idzodzi nekuti zvinopikisana muono wavo wenyika. He says if they gave us the same treatment, the same opportunity as they give to other types of research, Anoti tikapiwa isusu mukana unopiwa mamwe matypes emaresearch emamwe magenes, we would have a breakthrough quickly. tinova nebreakthrough nekukasika. I want you to really think about that, how political this issue is. Ndoda kuti tinyatsodzamisa fungo kuti issue iyi iri political zvakanyanya zvakadii. You have religious-minded people who have an ideology Une vanhu vane pfungwa dziri religious, vane ideological mindset. that is so strong that they don't want the truth to be understood and discovered. Yakanyanyosimba zvekuti havatodi kuti chokwadi chizivikanwe uye chinzwisisiwe. And this subject is far more important than people give it credence. Nhau iyo yatiri kutaura yakanyanya kukosha zvakanyanya kupfuura zvainotaurwa zvichiitwa nevanhu. Because it affects public policy. Nekuti inoaffecta policy iri public. And if it was only one or two people, it would be worth doing, but it's not. Vanga vangori chero 1 kana 2 vanhu zvanga zvakangokosha chakare kuiita. It's a large minority of people that are affected by this issue. Vanhu vakawanda chaizvo vari muboka reminority vanoaffectwa nenyaya iyoyi. And those people have family, so the numbers increase exponentially. Vanhu ivavo vane dzimhuri, saka manumbers acho anobva awedzera zvakanyanya zvakadaro. Okay, so we're going to move on. Tichaendera mberi. I'm just seeing where we'll stop. We'll stop at around 2 minutes, 20 seconds. Tichamira isusu kuma 2 minutes 20 seconds. So please go ahead. Enderai mberi. The environment could be something like having measles when you're 3 years old. The environment could be the exposure to hormones in the mother's womb. It could be anything that's not inherited. One of the great things about behavioral genetics is that it can tell us not only whether a trait is genetic, but also whether it's environmental and what type of environment is important. And geneticists distinguish between shared environment, which is things like the way parents treat children, or the schools that they go to, or whether or not they go to the Cub Scouts, and other more random environmental factors. And all of the evidence shows that there's nothing in a person's upbringing that causes them to be gay.
Just like there's nothing in a person's upbringing that causes them to be straight. What we do know is that none. So this section is talking about that environmental component. Saka section iyi iri kutaura nenhau dze-environment dzatambotaura dziya. And we want to clear up an important point that there is much confusion on. Toda kujekesa imwe pfungwa kana point ine confusion, vanhu vari confused pairi. Boys do not become homosexual Vakomana havazovi homosexual because their mothers dressed them up in skirts. Nekuda kwokuti mai vavo vaivapfekedza maskets. Or they painted their walls pink. Kana kuti vakapenda madziro avo kuti aite epingi. Or they were given dolls to play with. Kana kuti vakapiwa ivo zvidhori kuti vatambise vachikura. So to put it simply, kungozviisa pachena, people do not become homosexual vanhu havazovi or homosexual lesbian kana kuti lesbian based upon the way that their parents bring them up. It doesn't happen that way. zvichibva nekuti vabereki vavo vakavakudza sei. Aiwa, hazviitiki saizvozvo. And I know that many of you believe that that's what happens. Ndinotoziva kuti vazhinji vedu vanofunga kuti ndizvo zvinotoitika izvozvo. You believe, Munotenda imimi kuti you send them to school, ukavaendesa kuchikoro and their teachers are going to say to them, homosexuality is okay. vadzidzisi vavo vaudza kuti zvechihomosexual zvinhu zvakanaka. They'll read a book on it. Vachaverenga bhuku pamusoro pazvo. And lo and behold, they'll become lesbian now. Vobva vatochinja votove malesbians. This scientist says it does not work that way. Uyu mudzidzi wesainsi uyu anobva ati hazvishandi saizvozvo. This is propaganda from the religious right. Iyi ipropaganda inotobva ku-religious right yatataura iya. So ask yourself why you believe it. Iwo zvibvunze wega kuti sei uchitenda izvozvo. It's a conspiracy theory. Iyi ndiyo imwe yemaconspiracy So let's go theory. through what he said. Handei tinzwe kuti anga achiti chii. It should wake you up, Zvinofana kutimutsa izvi. surprise or maybe shock you. Zvotivhundutsa kana kutoti kuvhundutsa The zvakanyanya. environment is something like the following. Environment yorehwa ndeiyo inotevera. You caught the measles. Tinoiti iyo measles kana So gwirikwiti. catching the measles at 3 years old can affect your genes and change your sexual orientation. Ukabatira iwe gwirikwiti pamakore 3 unogona kutochinja magenes wova gay. Exposure to certain hormones in your mother's womb. Ukaexposwa kune mamwe mahormones uri mudumbu ramai vako. Environment is something that's not inherited, Environment kana nharaunda chinhu chisina kuinheritwa. and they can affect your genes. Zvinogona kutochinja magenes ako iwe. What are the great things about the behavior of genetics? Zvimwe zvikuru zvebehavior yegenetics Is that it can tell us not only whether a trait is genetic, but also whether it's environmental. ndezvekuti zvinotiudza kuti trait iyi iri genetical here kana kuti iri So you have a biological. character trait, Saka tinenge tine sexual character orientation. trait. Character trait inonzi sexual orientation. Genetics can tell you Zvegenetics zvinogona kutotiudza whether izvozvo. it was caused by genetics, inheritance, or whether it was caused by environment. Kuti zvakakonzerwa here nenharaunda kana kuti negenetics kana inheritance. And also what type of environment. Uye kuti environment yacho yakanga iri nharaunda yakadii. Now, when it comes to environment, there are different types of environment. Patinotaura nenhau yenharaunda, pane nharaunda dzakasiyana siyana. There's environment that's called shared environment. Pane nharaunda inonzi nharaunda inosheyiwa.
kana kuti shared environment. And the shared environment means the environment that we all share together. Iyo nharaunda yatinoshare ndiyo inongoreva yatinoshare. We'll give you 3. Ndichakupai matatu. Your home, kumba kwenyu, your school, kuzvikoro zvenyu, and a children's club. He talks about the Boys Scouts. Nemaklabhu aya anojoinwa nevana akaita sema-boy scouts aya. You got that? Mazvibata here? Just an after school club. Maklabhu aya akaita sema-scouts. So he's giving you 3 shared environments. Saka yatipa ma-environments anoshayiwa pakati pedu matatu. Parents don't make their children homosexual. Vabereki havagadziri vana kuti vave homosexual. Schools don't make children homosexual. Zvikoro hazvigadziri vana kuti vave homosexual. Youth groups, children's clubs don't do that. Maboka evana haatomboitiwo izvo zvakadaro. And there's another type of environment. Pane imwezve environment yemumwe mutowo. Which geneticists will call random environmental factors. Random environmental factors. Vegenetics vanongoti nharaunda dzingori random, dziya mafactors enharaunda ari random. And all the evidence points umbowo hwese hunonongedzera. There's nothing in a child's upbringing that makes them LGBTQ. Kuti hakuna chiri mukukudzwa kwemwana chinomuchinja kuti ave LGBTQ. Okay, so we'll backtrack a few seconds and then we'll go to the end of this section, which is around 2 minutes 40. Tichaenda kuzvi 2 minutes 40 kunova kwokupedzisira kwesection inoi. Please, yeah. Bringing that causes them to be straight. What we do know is that none of the factors that used to be suspected, like having a father that was distant or a mother that was too close, playing too much ball with Sally or not. A few seconds so we repeat what we've said. We'll go back to about 1 minute 50 seconds. Rega titangire ku 1 minute 50. But also whether it's environmental and what type of environment is important. And geneticists distinguish between shared environment, which is things like the way parents treat children, or the schools that they go to, or whether or not they go to the Cub Scouts, and other more random environmental factors. And all of the evidence shows that there's nothing in a person's upbringing that causes them to be gay. Just like there's nothing in a person's upbringing that causes them to be straight. What we do know is that none of the factors that used to be suspected, like having a father that was distant or a mother that was too close, playing too much ball with Sally or not playing enough ball with Tommy, we know that none of those are important. None of them have held up to careful, controlled research. So what he now goes on to say, anobvaenda mberi achiti iye, the old paradigms were wrong. zvaimbofungwa kare zviya zvazviri wrong. People used to look at the family situation. Vanhu vaiongorora voti mhuri yakamira sei kuizvi. The books they would read at school or the movies they would watch. Mabhuku avaiverenga muzvikoro kana mafirimu avaitarisa vachikura. And they would say, vobva vati ivo, the reason why more and more children are becoming homosexual is because we live in a godless society that promotes the subject. voti mhaka wai vana vedu vaakuita mahomosexual ndeyekuti tiri kurarama musociety isisina umwari mairi. Boys don't have male role models because their fathers aren't there. Vakomana havana male role models nekuti madzibaba avo havapo. Mothers are too close to their sons. Kana kuti vana mai vanobva
enda mudhuze dhuze So they kuvanakomana become vavo, feminized. saka vanobva vazadzwa udzimai. They play too much with girls and not enough with boys. Vanonyanya kutamba nevakomana chaizvo vachisiya kutamba nevasikana. He says careful, controlled research has proven all of these old ideas wrong. Oti kunzvera kwakuri kefu kwakazviratidza kuti izvi ndezvenhema. And it's time this movement got its thinking straight on this subject. Nguva yasvika zvino kuti movement ino ive nekufunga kuri correct. If everybody in this movement could accept these ideas, dei munhu wese movement ino aigamuchira maideas iwaya, it would bring us up into the top percentile of people in the world zvinotiunza isusu kumusoro ukoko kwevanhu vashoma vari who munyika understand correctly the subject of homosexuality. vanonzwisisa chaizvo nhau yevanhu vari homosexual. And as a person thinks, so are they. Kufunga kwaunoita semunhu ndizvo zvauri. If your thinking is incorrect, your behavior will be incorrect. Kana kufunga kwako kusina kuti twasa, kubhevha kwako hakuna And your kuti twasa, attitudes will be wrong. ende maitiro ako anenge asiriwo This akanaka. is why it's so important to understand the truth. Ndo mhaka wai zvakakosha chaizvo kuti tinzwisise chokwadi. If you believe Kana uchitenda iwe kuti that homosexuality, LGBTQ are some kind of choice, kuti zvehomosexuality, zveLGBTQ kuchuza kana kusarudza kwemunhu, then what you're saying zvauri kutaura iwewe ndezvekuti is that if you're heterosexual, if you're straight, that is also a choice. kuti kana uri straight kana uri heterosexual then wakachuza iwewe. And I don't think any of you believe that. Ende handifungi kuti pane umwe wenyu Because you'll go back to the book of Genesis and say heterosexualism is natural. nekuti unodzokera kubhuku raGenesis woti heterosexualism chinhu chingori natural. You'll say it's the way we were designed. Unobva wati iwewe ndo kugadzirwa kwatakaitwa isusu. What is natural and what is design? Chii chiri natural kana kuti chii chinogadzirwawo? They're synonyms for what? Izvi aya mazwi akafanana nechii? Biology. Nebiology. And biology is a synonym for genes. Biology yakafananawo nezwi rekuti genes. So you believe that you are straight because of your genes, because of your biology, because of your nature. Saka iwe unotenda kuti uri straight nenhau yebiology yako kana kuti nenhau yemagenes ako And if you believe nenhau yenature yako. Kana iwe uchitenda izvozvo, then it's logically inconsistent. then zvine inconsistent mukufunga kwedu. Let's be frank, it's hypocritical Ngatitaure chokwadi, zvine hypocrisy mukati to say that homosexuality is not also natural, is not also biological, is not also based upon genes. kuti uti iwe homosexuality haisi natural, haisi based pamagenes, haisi also biological. We had natural, biological genes when we said those three things. Tataura natural, tikataura biological, tikati genes. If you believe heterosexualism is natural, biological, gene-based, Kana uchitenda iwe kuti heterosexual zviri natural, zviri biological, zviri based pamagenes, then you are being logically inconsistent, you're being hypocritical naizvozvo iwewo uri kuita hypocrisy kana uchifunga iwe to kuti say that LGBTQ people kuti vanhu veLGBTQ are living their lives by choice, vari kurarama upenyu hwavo nesarudzo yavakaita, that they're heterosexual, but they're pretending not to be, or they're choosing not to be. kuti vanhu vakafanana vari heterosexual asi vari kusarudza ivo kusava heterosexual. Kana kuti It's vari a kunyevedzera. logically inconsistent position, Ifungwa isiri consistent, which has now been proven by science, yaakutaridzwa pachena and nevescience, radicalized crazy Christians
sanganisire nevaya vari vechikristu vari radicalized are preventing the science from moving ahead. vari kudzivirira kuti sainzi isaenderera mberi. So if you believe by nature you are straight, kana uchitendewo kuti by nature uri straight, then parables will tell you that homosexual people are naturally homosexual. saka zvichangokudza kuburikidza nemaparable kuti vari homosexual vari homosexual by nature. Your parents didn't tell you to be straight and the environment that they set up made you that way. vabereki vako havanombokuudza iwe kuti iva straight ende nharaunda yako hainambokudzidzisa kuti iva straight iwe. I'm sure your parents, when you were teenagers, were stopping you from, if you're a boy, going with girls, or if you're a girl, going with boys. They were preventing you from doing that, not encouraging it. ndinotoziva kuti vabereki vako pavaiva musikana vaitokurambidza kuti uende kuvakomana, kana kuti pavaiva mukomana kuti uende kuvakomana. They couldn't stop you entering into relationships. vaisagona kukumisa kuti uite zvevakomana kana zvevasikana. It was a force of nature. yaiva nhau yenature. Your hormones, your emotions got the better of you. mahormones ako nemaemotions akakuhwina iwewe. It's just as natural for homosexual people to have the same experience. zvinhu zviri natural kuti vanhu vari homosexual vave neexperience You can neither yakafanana encourage neyedu. nor hinder it. haugoni kuidzivirira kana kuirambidza. Okay, well, continue with the video. tichaenderera mberi nevhidhiyo yedu. This next section is the role of biological factors in sexual orientation, and we'll go to the end of the video. section yekupedzisira iyi ndeye role yemabiological factors musexual orientation. tichabva tapedzisa vhidhiyo. In addition to the genetic research, there have been a large number of studies of other traits that seem to be correlated with sexual orientation. This includes certain acoustic clicks in the ear, the length of different digits, handedness, and so on and so forth. And all of these are probably markers of underlying sexual development events that are important for sexual orientation. So they may not necessarily cause a person to be gay or straight, but they're related through the same biological pathways. I think the critical point is that none of these are choice, none of them are even learned. These are biological markers for something very deep that goes on inside people. So we can come off screen share. togona kubva zvedu pascreen share. So we just want to discuss the last part of the video. toda kungotaura nezvekwekupedzisira kwevhidhiyo yedu. Number of traits that seem to be correlated to sexual orientation. pane matraits akawanda anova ari correlated nesexual orientation yemunhu. He mentions several of them. anobva atitaurira akati wandei. He mentions audio clicks. anotaura zvemaaudio A click is like a noise. Audio clicks. click ndo karuzha kaya kekudai. The length of your fingers, the relationship between them. kureba kwezvigunwe kwako And nekuenderana handedness, kwacho. left or right handedness. kuti uri munhu ari left handed here kana arinoshandisa right hand. And there are still other traits that are still not fully understood. kune mamwe matraits zvekare atisati tanyatsonzwisisa. So audio clicks are experiments that they do. saka maaudio clicks aya maexperiments avanotoita. You do a click to the ear and you put sensors on a person's skull to see how the brain responds. unoita maclicks iwewe woisa kunzeve yemunhu woisa masensors woona kuti anoresponda sei. And there are variations between heterosexual and homosexual people. pane musiyano
pakati pevanhu vari heterosexual neavo vari homosexual. The ratio of your digits has also been demonstrated to have a correlation Ratio yemadigits ako inoratidzawo kuti ine Now he's sungawirirano. quick to say the following. Anobva akurumidza iye kutaura zvekuti These things don't cause you to be gay, but they're correlated to sexual orientation. zvinhu izvi hazvikukonzeresi kuti uve gay, asi zvine sungawirirano nesexual orientation yemunhu. He speaks about the same biological pathways. Anotaura nezvemabiological pathways akafanana. I'm not a scientist and I'm not sure what a biological pathway is. Ina handisi weruzivo nezvesainsi ende handinyanyi kuziva hangu kuti biological pathway chingava chii. But it's something to do with how genes interconnect and relate to one another. Asi chine chekuita nekuti magenes akarukana sei ende anopindana sei. But the important thing that he identifies Asi chakakosha zvikuru chaanotaura iye is that none of these are choices. ndechekuti pane zvese izvi hapana chinhu chekuti munhu None of them akasarudza. are learned. Hapana chekuti munhu akadzidzira kuva nazvo. But they're biological markers for something that's deep within us. Asi zvinhu zvinongotimakira mabiological factors ezvinhu zvakatorukwa matiri So I kudhara. thought this was a nice introduction to the subject of homosexuality. Saka ndakafunga kuti iyi introduction yakanaka chaizvo kunyaya yedu yehomosexuality. I know we've already spoken about it in previous studies, Ndoziva kuti takatombotanga kutaura nezvayo but at a very early stage, I wanted to share with us an important issue. Asi panguva inoyi tichiri kwekutanga ndachida kuti tishare issue iri very important. The proof, the scientific proof Proof that science being homosexual, being gay, being lesbian, yekuti kuve mugay kana homosexual kana lesbian, being LGBTQ kuve LGBTQ is not a choice. hachisi chido chemunhu. It's a genetic phenomena, Inhau yemagenes, which means if you're not understanding, it's natural. zvoreva izvo kana iwe usirunzisa kuti chinhu chiri natural, It's part of a person's nature. zvakatobatana nenature yemunhu. And that has serious ramifications in the way you approach the subject. Izvi zvinobva zvava neimpact yakanyanya kuti tichaaprocha nyaya iyi sei. Right-wing evangelical Christians know this. Boka riya rema-right wing vari evangelical vanozviziva izvi Because it affects the way we understand what sin is. nekuti zvinoti affecta kuti tinonzwisisa kuti chitema chiiko. If it's not a choice, Kana kusiri kuda kwemunhu kana sarudzo then it yemunhu, impacts whether or not we consider it to be sinful. zvinobva zvava nechekuita kuti tinozviita kuti chitema here kana kuti hachisi. Tinozvitora sechitema here kana kuti hachisi. This has serious ideological ramifications. Izvi zvinoimpacta chaizvo pama-ideology atiinawo. And we're not even talking about public policy and all the other issues that make a person's life happy and tolerable. Tisati tatombosvika kupublic policy kana dzimwewo nyaya dzinoita kuti upenyu hwemunhu huve hwakanaka kana kuti huri comfortable. So I want to state categorically as we close, Saka ndoda kutaura ndichisa muzvipoka nezvipoka apo taakunovharira. if you look at the statistics Ukatarisa iwewe ma-statistics within our movement, they have to be LGBTQ people. mumovement medu munotofanira kunge muine vanhu vari LGBTQ. There are homosexual and lesbian people within our movement. There have to be. Munotofanira kunge muine vanhu vari homosexual nevanhu vari
LGBTQ chete. And what I want to say to those people, Chandinoda kureva kuvanhu ivava, and what I want to say to all the heterosexual straight people, nechandinoda kureva kuvanhu vari heterosexual vese vari straight, is to listen ndechekuti ngatiteererei that it's not a choice whether or not a person is homosexual. kuti hakuzi kusarudza kuti munhu ari homosexual kana kuti ari And when I say heterosexual. homosexual, I'm using that term to cover all the different types of sexual orientation. Andinotaura zveheterosexual ndiri kutaura ndakakavha mamwe maorientation ese angawanikwa. You remember homosexual is a combination of Latin and Greek. Ngatirangarirei kuti homosexual kubatanidzwa kwezwi riri Latin neriri Greek. Homo does not mean man. Homo hazvirevi kuti munhu kana murume. It means same. Zvinoreva kuti akafanana. Same sex. Sex Doesn't yakafanana. matter what Hazvina basa kuti ipi yacho. what your biology is, whether you are biologically male or biologically female. It doesn't matter. Hazvina basa kuti uri biologically uri mukadzi here kana kuti uri murume. The point we want to understand, Nyaya yatinofanira kunzwisisa. the point your families need to understand, Nyaya inofanira kunzwisiswa nemhuri dzenyu imimi. is that the research on gene studies is already complete. Ndeyekuti research yemagene studies iyi yakatopedzwa They kare. only need to go to the details now. Vakungofanira kuenda muma-details chete chete. We know that homosexuality is not a choice, it's a gene issue. Tinoziva kuti nyaya yehomosexuality haisi choice, nyaya yemagenes. And people are just as naturally straight as they are naturally homosexual. Vanhu vangori naturally straight sezvavangori naturally homosexual. Zvakangofanana. Let's pray. Matei. Heavenly Father, we thank you for your goodness. Vari kudenga tokutendai nekunaka kwenyu. It's my hope and my prayer Munamato wangu that as a movement, every single priest understands this issue, understands this issue correctly. kuti semovement mupriest umwe neumwe anzwisise nyaya iyi. It may be shocking, it may be a revelation, Zvinogona kutivhundutsa, zvinogona kunge zviri kutizarura pfungwa. it may be different to all that we have ever heard or understood. Zvinogona kunge zvakasiyana nezvese zvatakambonzwisisa. It may shake our faith, Zvinogona kutizungura kutenda kwedu. but it's my hope and my prayer Munamato wangu nekuvimba kwangu that each of us will be honest to the truth, kuti umwe neumwe wedu ange ari nechokwadi, that we would accept the reality kuti tigamuchire chokwadi, that being homosexual is not a choice. kuti unge uri homosexual hakusi kusarudza. Instead, we know, we should understand Tinofana kunzwisisa, tinofana kuve that it's nekunzwisisa natural. kuti chinhu chiri nacho. Help us to understand this truth in Jesus' name. Amen. Tibetserewo kunzwisisa izvi muzita raJesu. Amen.